muri yezimbabwe ndadzoka zvekare ndiri kutambira update from Guruve izveso vari kutaura kuti zvoni vanhu vese vaibuda vachisungwa havasirivo munhu ari kunyatsotsvagwa ende ndakanzwa kuti zvoni pane mumwe akatobatwa akasiyiwa anova iye munhu atinzi aitarisirwa kuti ndiye mozvitsva wacho atazwa kunzi ndiye anoita se ainge akauraya mhuri iya ine vanhu 5 vakangomuka vakafa panguva imwe chete. Saka nyaya iri panapa ndeyekuti ZRP iri kutobuda nhasi iri kutotaura futi ende ndatokonfirma nemasources within the ZRP vari kuGuruve ikoko vari kutaurawo matauriro avari kuita nyaya yacho, because ndiri kutaura kuti vakomana muri kunzi muri kuignore vanhu pari kunzi pakanzi paitika emergency muri kuzotora nguva kuti muzosvika muchichengetedza macitizens. Zviri kunyatsofamba sei? Vakataurawo side ravo renyaya ndikabvunza futi ndikati ko why is it muri kunzi makarelisa mumwe anga abatwa musana mapedza investigations dzacho dzinonyanya kubatika mamwe dzimwe dzadzingori nyaya dzekuti vataura kuti no asiriwo mataurirwo anenge achiitwa nyaya because ivo vari kubhiliva kuti vari kuita basa ravo nemazvo. But today without wasting much of your time vari kukumbira kuti zvoni kana pane munhu ari kunyatsoziva kuna animal zvitsva uya ane 32 years vari kutokumbirawo ende nyaya iyi iri kutobva kuna Ngirikeni Mutamba vatozoisa mari mukuru mapurisa kuti kana muchinge mazivisa kwaari animal zvitsva uyu uyai tikupei mari. Asi mari yacho yavari kuzivisa vanhu panapa havana kuitaura kuti imari yavari kukwanisa kunge vachita se vachipa macitizens vanenge vabvondora kuti ningi ari pakati. Ndo mamiriro akaita chinhu chacho muri yeZimbabwe iko zvinezvi ndo paane nyaya yacho. But inini chimwe chinhu chandiri kunotisa chandiri kuona panapa chiri kuitika inyaya yekuti iri kubuda panapa veZimbabwe vari kupopota havasi kufara nethis offer yacho iri kupuhwa because iri kunzi why offer yacho musiri kutaura kuti muri kuda kutipa mari kuti tinge tichinhikirina ende vane mamwe maconcerns aripo ari kuratidzawo mashandiro anenge akuita ZRP asingafadze kwazvo. Nekuti vamwe varitaura kuti imagine unoenda unobata munhu polisi wobva vakupa calendar 2026 apo unenge washingirira kuti uri kunhingirikina hazvimeke sense mukuzviona. Vamwe vari kuti he doesn't have a death stay in his eyes. I wonder what happened if he is the real murderer. I guess faces don't tell much of a story, but chatiri kutya manje apa ndechekuti ukaenda kwaari munhu wacho hanzi anogona kutouraya iwewe futi wada kunomunhingirikina. Ndo imwe nyaya yacho iri kunhingirikina. Vamwe vari kuti aiwa mazigi, that's why they can't even display the amount in public. Vari kuita mafanis nenyaya iyoyi. Vamwe vari kuti hanzi muZimbabwe mune problem 1 yekuti unogona kutosungwa kuti wamuwana sei isusu taimushaya. Ndo imwe nyaya futi iri kutaurika panapa iri kunetsa. Zvinorwadza vedu izvi zviri kutaurwa nevanhu panapa and I don't know ZRP iri kushandawo sei nevanhu vekunhingirikini ikoko, iri kushanda sei nevanhu. Inini ndo pamwe pari kundivhiringidza because ukaona vanhu vari kutanga kutaura mastatement ese ari kubuda apa hazviratidze chimiro chakanaka chekuti ukanzi ko ukambata unozonzwai it's bad record. That's their way of working. But look now zvakudzosera basa mashure for sure. Ndozviziva unoziva kuti kuZimbabwe is the only country kuti munhu anotya kana kuripota kuti ndapfura napo ndaona pane munhu akaurayiwa vanototanga kutora kuita first suspect. Wamona sei, wanga uchienda kupi, wai wazomona, wanga uchite ikoko, wanga uchididi. That's why vanhu vanopedzera vangoti regedza titese tizvidarikire tiende. So izvozvo zvimwe zvinhu futi zviri kuti zvinonhingirikina zvinokanganisa. But nyaya iripo vari kuti anzi the government of Zimbabwe should urgently deploy more soldiers fully equipped and using the best available technologies to protect citizens and save lives. What's happening is truly disgraceful and I believe the country has enough resources to deal with this effectively. But pari kundinetsa munhu akabuda sei and this kind of nigirikini this kind of mhosva yakaita ndo mhosva dzinodiwa kuti chero kana pakanzi paidiwa yavanotaura vachiti Interpol inofana kuenda kunyika ipi zvayo. Chero kanzi ari kuSouth Africa, isusu akatonzi ari kuSouth Africa tinogona kutomubata tega nemaoko, we don't care, hativhunduke kuti munongotiudza kuti ari pai totoita plan dzedu toita setomubata totomuita end over, we don't care, hativhunduke zvinhu zvisina nebasa rese handiti mukuzviona. Ende tiri kuona futi
Once I can go like Rambo searching for him, people are actually joking on that matter. But nyaya iri kunyorwadza one, why makasiya vamama mbobata vacho? Because pakabatwa vanhu vakawanda zvichunzi yakamboponda ningi, yakamboponda ningi, yakamboponda ningi, but yey pari kupisa. Vakabatwa ndevamwe, but anga asiri the right nigirikina ari kunyatsotsvagwa, ari kunzi ndiye chache akaita zvinhu izvozvizvi. And vamwe vari kutaura kuti maybe he's already in South Africa, but no, I don't think so. I don't believe kuti he's in South Africa, but what I believe is ameno sango ratorera akatohaidawo. And ndakatonzwa vanhu vachitaura kuti anzi mukomana wacho iye pachake anogara akahwanda mubako kutozvicherera pasi mumwena chaimo chaimo, kutochimaster kwacho kwaanenge akaita. But yo pakaipa. That's all I can say for now. But zvisinei, regedzai tigumire panapa nyaya iyoyi because iri too emotional. Haisi nyaya yekuti toramba tichingonakidzwa nekuitaura, nekuti even isusu wacho inenge ichitoti bata-batawo. But ndisandaenda zvangu, kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa company nekuvhurwa FNB business account usina work permit kana study permit, mazuva zviri easy. Pane company inonzi Education Research inotungamirwa nana Mukoma Owen. Idzi ndoshasha, vabate panhamba dzavo dziri kuappear on the screen. Vanokubatsirai vari kwavari ikoko, iwe uri kwauri, aunide kutravela kuenda kwavari, and vari reliable and affordable. So chinodiwa chete, make sure kuti une passport iri valid. Vanobva vatokuitira, unobva watopindawo pamadhiri manyowani ari kuitwa patoners.